mungotitsanangurira panapa sabhuku kuti mudzimai wenyu akashaya mushure mekunge anwa mushonga. Chii chakachaitika sekunzwisisa kwamunoita kuti vazosvika pachinhanho chekunwa mushonga? Alright, regai ndizvitaure muchidimi mukoma maita basa. Ini nemudzimai wangu arere apa tagara kunyika yeSouth Africa. Takashanya muno, takauya kuno kuZimbabwe sekuzororo. Inini iye akauya muna August kuuya kuzosununguka mwana muno. Ini ndakazotera December. Tasvika kuno ndakarora kwaMutare, aibva kwaMutare. Ainzi Tsitsi munorowa. Zvadaro tasvika muno mwana taona taditi takati regai tomboshanyawo kwaana sekuru. Tasvika kwaana sekuru ndaifanira kudzoka musi wa16 January kubasa. Kwaana sekuru ndakazokugara kusvika muna March ndichivabatsira basa refodya. Saka zvadaro tadzoka kubva kuna ana sekuru ndakati ini sekuru ndaakudzokera ndada kuenda kubasa. Zvikanzi zvakanaka. Ndakati madzimai anogona kusara vachikubatsirai basa. Zvikanzi hazvikwanisiki. Munokwanisa henyu kuita sei? Kubva maenda mese. Ndobva taenda. Uko kwaana sekuru ndakanowana ndina sekuru wangu inini hanzvadzi yamai. Tadaro tadzoka. Mudzimai wangu uyu aiwa nepassport yake, mari yake bhazi yekudzoka kuSouth Africa. Ndobva ati ini ndakudzika muHarare ndoisiya kuna ana sekuru. Hanzvadziwo dzamai wake. Shuwa akaita saizvozvo. Ndokusiya mari yake ikoko nepassport yake. Ndobva tauya kunoko. Tasvika kunoko murunyararo. Takati mandi takauya tichitenga mutauto, takauya tichitenga zvimaflaski zvokuti taida kuti mwana asiye mukaka tidzokere kubasa. Tauya kunoko tasvika tabva tati ngatitoresei mwana birthday, tati mandi tabva tazorora, takasvika iri Sunday. Mandi tazorora, Sunday chipiri bva taenda totoresa mwana birthday. Ndokubva tadzoka. Right? Zvadaro takadzoka kumba ndokugara. Tagara tati mande chipiri murunyara ini handina chandakanetsana nemudzimai wangu. Ndakazoti mumwe musi ndichimuka kuseni iye ndiye akadavira foni yangu. Zvakanzi no zvanzi mwana wehanzvadzi womubhindura arwara. Saka atoadmitwa apiwa mubhedha. Ndakati wera chirege ndonoudza vabereki kuti ndozviripo. Ndakabva ndabuda mumba ndobva ndaenda kunoudza amai. Ndakasvika mai wangu vanonamata kwamudzidzi vachinyengetera ndakavapa mukana. Ndobva ndati ndabva vapedza ndakati mama hanzi zoni Manu arwara kubhindura apiwa mubhedha chichisi. Saka toita ngatigadzirei tiende. Ini aigara nechikwama changu chemari madzimai angu anovareri apa. Pandakadzoka kumba ndakasvika kumba ndokupinda mumba. Mudzimai wangu ndakasangana naye pamusuwo ini ndichipinda iye achibuda. Ndobva ndasvika kumba ndakagara mumba ndakasvika ndakanogara ndakazendama kumadziro. Ndobva ndamuti mai mwana huyai pano titaure. Iye pandakapesana naye akanogara pamusuwo. Haana kuzobuda kunze. Aiwa akabata poto dzepoto dzinobikirwa pamagetsi dzesilva nekapu. Zvakanzi pane zvandiri kuita panapa ndiri kuuya. Ini ndaida kuti auye kandimudze kuti ndonyaya iripo ndokumbirawo mari ndonoona muzukuru. Saka ipapo pandaitotaura ndakagara achita zvaaita ndakamupa nguva yake kuti achauya. Ndopaisanganisa mushonga. Ndokubva anwa mushonga uyu. Pandakazova akati pane zvinhu zvangu zvandiri kuita. Ini pandakazosimuka chiti zvii zviri kuitika zvacho. Ndakabva ndaenda paya pangari. Akanditambidza poto yava ine mumwe mushonga wasara. Mushonga wakashandisa itemiki. Ndokubva andiratidza ndobva ndabata zvakanzi ndanwa mushonga. Ndakati ko mai mwana madarirei kudaro. Zvakanzi ndozvandafunga. Ndakati ko mwana uyu zvakanzi tete wake varipo vanochengeta kureva hanzvadzi yangu inini. Ndakabva ndaenda kunoudza ndakabva ndamhanya ndinoudza mai kuti mai ndozvaitika kuno. Pavanhu vese vandakataurira chituko chakaitika ichi vanhu vakaona sedambe. Hapana akagutsikana nazvo kuti munhu angataura kuti ndanwa mushonga. Ndo mafambiro azvakaita. Ndakazonomhanya ndakapiwa varipo vatogarisana navo vanonzi Kingston mundaranga vanova murimi panapa nzou. Vakandibatsira nerori. Ndakamhanya naye kuchipatara. Chinova chinonzi cheFoothill ndo chipatara chedu chekutanga. Ndakanosvika kuya panga pasisina munhu. Mudzimai wangu akafa ndakamugadzika pamakumbo ndichimupa mvura. Ndasvika kuchipatara zvakanzi mupei mvura. Saka akashaya ari mumaoko mangu ndichimupa mvura. Tine urombo nematambudziko nezvakaitika izvi. Hapana here kana tsamba yaakasiya anyora kuti ndakagumburwa nezvakati?
kusvika pari zvino zvapana kuti tichitarisawo ana atezvara panyaya yakadai so vakagamuchira sei nyaya yerufu iyi? Ana tezvara vangu havana kuzvigamuchira. Ehe, aiwa ndingati ana tezvara, regai nditaure ndichiti mudzimai uyu akakurira kumadzisekuru. Ehe, ana tezvara vakangofananawo neni semunhu akanga asinawo kuroora. Saka vaitotonga parufu iri madzisekuru. Madzisekuru havana kuzvigamuchira. Rufu iri rakaita 9 days. Chikonzero chekuti ivo vekuvaMutare vaisauya kuno. Pavakazouya chii chakazoitika? Pavakauya chakaitika ndechekuti vakauya vakatora bhodhi ravo, vakauya vachitora bhodhi kubhindura hospital vachiuya kuno. Yaiva iri hondo chete. Panga pasina kuwirirana. Kana ini pakaradzikwa mudzimai wangu ndanga ndisipo. Ndanga ndisipo, ndaitongohwandiswa hondo. Panga pasina kuwirirana. Pakave here nekuti mudzimai wenyu makamusina kubvisira pfuma? Chokwadi, ndanga ndisati ndawo. Saka pahondo yakanga iripo yakanga iri yekuti tipe pfuma yemudzimai wako here ashayo? Icho vaiti ndiwo wauraya munhu. Iyo shungu dzavo maonero avaizviita, ivo vaiti inini ndakanga ndaponda munhu. Zvemushonga izvi ndakanga ndazotutsira pamusoro mushure mekunge ndaponda munhu. Saka nyaya vakaendesa kana kuti kumapurisa here? Kumapurisa kwese takaenda, vanoferefeta vakauya pachiitiko chakadaro, vakauya pazvakaitikira, vakaona kuti chokwadi Mwari kana uri pachokwadi chako Mwari anokununura. Ndakaramba ndingori pachokwadi pangu, kuti pachokwadi changu ini chandinoziva ndechichi nechichi, maoko angu akachena. Havana kufambawo here kuti vanotsvaka kuti pamwe chete nemi kuti munotsvaka kuti chii chauraya mudzimai wenyu? Hapana kunzwanana kusvika pari zvinozvi. Hamuna kunzi here mubvise pfuma? Pamari dzatakachajana dzacho ndasarawo ne$1,450 US pamari yavo yavakachaja. Makachajwa mari kana makasonoka kuti taurira? Kana ndisingakanganisi gumbi muchiri kurangarira pamari? Ndichanyatsokuziva ipapo. Izvi zvakaitika gore ripi? 2013. Saka memorial yakazoitwa here Mushonga? Haisati, hakuna. Kana ivo kuzodzoka hakuna chandakazoita inini. Vakazombonditi toda zvekuroora. Vakati kwamai zvekudidi. Ndakambomhanya ndikamboti regai ndimbonoti zvekwana amai, ndibva ndaenda. Ndakasvika kwavo vachitotamba makuwa kwaMutare ko. Hatina kunzwanana. Ivo vakangoti chatinoda isusu imari. Izvo zvokuti vatenga masutu, machira, magumbezi azvo vakatondirwisa. Ndakarohwa nevanhukadzi. Ndakanga ndaenda nababa vakandibereka ini. Ndakarohwa nevanhukadzi ana mai nini. Mai vazining'ina vemadzimai yangu, mai vavo vaning'ina vavo ndio vakandirohwa. Ko panoshaya munhu panogovewa nhumbi. Zvakaitwa here zvokugova nhumbi? Vakasiya vakasunga nhumbi dzavo nanhasi. Kubva 2013. 2013. Mune mudzimai akasiya vana vangani? Mumwe chete. Grade 5. Imimi mashoko enyu pamwe amakatadza kutaura nekuti pakavigwa mudzimai enyu mamusipo, amaida kutaurira kana kuti kunana sekuru kana kunana baba vemunhu angave mashoko ekuti? Inini mashoko angu ekutaura inini kana andichiri nawo nanhasi ndekuti munoziva mukugarisana, kana zvinhu zvichinge zvaitika zvadaro, ngatigarei pasi tiyanane. Kana iri mhosva inotaurwa toripa murunyararo. Kune vamwe vangangosanganawo nedambudziko iri, chakazokushingisai kuti musvike pazuva ranhasi uku muri kurwadziwa nekushaya mudzimai wenyu, nekushayika kwaita mudzimai wenyu, uyo zvekare uku muri kurwadziwa nehondo dzepano pasi dziri kumutswa nehama neshamwari? Ndezvipi zvamakadzidza ipapo pakunetsana kwenyu ikoko? Chandakadzidza, kana uchinge uchigara nemwana wevanhu unofanirwa kunozikanwa kumadzitezvara. Ndokuti zvinhu zvako zvikuitire izi. Vakadzi vatinogara navo hadzisi hama dzedu. Saka izvezvi tichienda kumberi munotarisira here kuti muchazosangana kuti mbatya dzigovewo? Muono wacho iwo kwandiri uri kundirambira.
ndiri kuona kunge zvakarema nekuda kwekuti zvimwe zvinhu zvavari kundipanishira vanhu avo kana ndichiona chivanhu chedu chinoti munhu kana achinge azvisungirira ainwa mushonga nhumbi dzake hadzifanirwi kugoyiwa pachivanhu chedu atonowigwa nezvinhu zvake ehe kana kumba haatotenderwi kuuya munhu iyeyo ehe saka ndoona kunge ndo imwe advantage akangoti wandisire zvinhu zvavo ivo vari kunyatsa kuziva kuti kana nyangwe kana takatotaurirana ndakavapa mari dzavo zvese zvavanoda ndakazviita nhumbi idzi hadzisi kuzogoyiwa chete saka chikumbiro chenyu kwavari ndechekuti chii kuti muyanane ngava ndiri kutsvaga ndiri kushava zvavari kataura ndichaita mudzimai wenyu muchigarisana ane mashoko here aigara achitaura ekuti ini ndichazviuraya ini ndichazviuraya kwete asi iye mashoko ake aitaura ati nini mari yangu haidyiwe kwaana sekuru mari yangu yekuroora inini haidyiwe naana sekuru baba vavo munoziva kwavari here ichokwadi pavakauyawo here parufu ichokwadi vanoti wokudini nyaya iyoyo yekuti vagamuchire pfuma yenyu yamuri kuti bhalansi yasara iri kuenda kwana sekuru here kana kuti iri kuenda kwababa vemufi kwaana sekuru atezora wangu inini havanaka no comment hapana kana chavo chavakabufura ipapo kana chii hakuna vari kungotarisa zvese zviri kungoitika chinofanira kunge chienda kwana sekuru ipfuma here kana kuti mombe dzechiredzwa handizivi kana ipapa ndiri kuzviona kuti nyangwe kana mari yese yavakati yatakachajana vakatondidai kana ndakanzi ndaipedza ukoko ana tezvara kuva chatongoti mukwasha isusu hatikuzivi tototangirawo ipapo futi tine urombo nedambudziko ramakasangana naro saka mwana ari kukura ake zvakanaka here ichokwadi mati ezvinhu zvaachi ane grade 5 vari kutanga kutaura vari kutanga kuona muchinzwa muchitaura zita renyu rizere nderekuti ndinonzani emasoni mukuma mombe kuno kwatiri kunonzi kuchii kucrackside farm kumatepatepa bhindura aiwa tine urombo nezvakaitika asi itawo interview mukuti tidzidzewo zvimwe zvinhu sekutaura kwamaita kuti aiwa ngatifambidzanei nevanhu vekwatinenge takaroora uye kana tichibvisa pfuma tibvise pfuma munhu achiri mupenyu asi vanhu vanoti kana munhu achinge ashaya vanofamba imi makambofamba here kuti mutsvaga kuti chadya mudzimai wenyu chii kwete inini handina nguvu inini tarisiro yangu ndinoti iyoka hama dzewe ndo dzinofamba kuti ko chadaiso mwana wedu chii kufamba pamwe chete kufamba pamwe chete hunge muchiwirirana kana pasina kuwadzana ndinofunga ranga riri rufu iroro mukumaSly handidi kunyepa ranga rakaoma zvokuti ndofunga mazuva acho yaya zvenewsnet zvanga zviri zvishoma ndo raifanira kunge rakatopa rufu iroro ndakabatsirwa nemafamasi akawanda pano kana parufu pacho iyo pawakauya kwana ndakaroora kwangu nevanhu vane mari dzavo handidi kunyepa mai vake chaicho yangu ari iyeyu mai vake vamwe vacho vangu vari kuuk nanhasi vari kuuk vane vane magonyeti avo sekuru wake wacho chaichaiye anodhiraivha magonyeti vanoenda kuSouth Africa vanhu vane zvinhu zvavo mudzimai ainzi zita rake mudzimai ainzi Tsitsi Munorowa sene mekwana sekuru iye kwababa vake vanonzi wamapfunde kumusha kwavo kuri kokupi kwamapfunde kwamutare mashoko enyu imimi ari mukati mehana yenyu kumudzimai wenyu ndeyekuti chii arera apa mashoko angu ekumudzimai wangu arera apa ndeyekuti Tsitsi kwandiri inini akandichenura zvinhu zvangu zvese zvandinoita inini mushengeneni ndaitarisira kuti kubva kune kurara kwakaita mudzimai wangu kune zvichandinetsa kubva pamwana ndine chimwe chituko chakaitika andisira mwana akarwara mwana ndokuenda kuchipatara akanogara naamai wakandibereka ini ini handina kuenda kunoona mwana kuchipatara hanzvadzi yangu yandosire yakatouya kandipa mari mukoma mari endai munoona mwana kuchipatara handina kunomuona ndakatomuka ndichienda kubasa ndiri kubasa ikoko vanhu vachitoti munhu aenda kuchipatara ini ndaenda kubasa ndinoita basa remarata rekukoma maflu pipes aya ndatopedza basa ndatoti ndada kuenda ndakachekwa nerata gumbo rangu iri ndakasona zvokuti 12 mastich saka pandakachekwa murungu andoshanda anogara kupindura anga aripo ndiyakazotonditakura ndichibva kubasa kutoenda kuchipatara ndo pandakaona mwana wangu kuchipatara handimboda kukunyepera ronda iroro harina kubvira randidzimba kutaura chokwadi ropa iroro ndo chimwe chishamiso chandakasangana ronda iroro harina kumbondirwadza
ndakatongoti ndichibva kubhindura kwekuenda soniwa ikoko ndakanzi ndo baba waruziva wane zvandanga ndakapfeka wakati vanoshupika mwana wangu aibayiwa mishonga yevamwe vana yaisina kubvisira mari inini ndo yakamuraramisa shuwa ronda ndaipfeka bhutsi nde12 mastichi pagumba timu dzebhora dzati dzakaenda irefura bhora nderonda ndainogezeswa pafuti use apo ndaenda ndo zvandakaona kuti alright ndofunga tsitsi akati shamarusa omemoyo kudaro enda unoona mwana kuchipatara. Aiwa, tinotenda nehurukuro yamatipa pano paSly Media TV. Zvino kubva 2013 kusvika izvinezvi maane mudzimai here? Ichokwadi. Aiwa, tinotenda mugere henyu zvakanaka. Tigere hedu zvakanaka. Aiwa, maita basa nokutipa hurukuro isabhuku. Amen. Tinotenda. Yo, yo, yo.